Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 47 years ekuberekwa. Ndinoda kukuudzai zvose izvo zvakaitika ndisati ndatendeuka kuzosvika ndichizotendeuka zvekare. Saka ndakaberekerwawo mumhuri yevanhu vainge vachiitawo zvechivanhu. Saka zvechivanhu mukoma zvine dambudziko rekuti munenge muchiidzana masimba, nekuti apo pazvinenge zvichinzi pane mwana azvarwa mudzinza anenge aine chipo anenge achifanira kuti ange achizosimudzira dzinza rose. Kana pakangoita uyo anenge achiva chipo ichocho, uroyi hwatotanga. Zvekare nezvimwewo zvakangosiyana siyana, kungonzwirana godo sevanhu vatema, ndipo panobva mweya weuroyi ipapo. Saka zvainge zvakaitika mukoma ndezvekudai. Gogo vangu vanobereka baba vangu vainge vakawanikwa pabarika, saka vakazotanga kuvenga amai guru vavo, vakabva vachizotanga kufamba, nekuti ivo vainge vachatanga vachadiwa sezvo vainge vari ivo mudzimai mudiki. Asi hanzi sekuru vakazoti vainge vava kuda kutora umwe mudzimai wenumber 3, ende zvainge zvichiita sekunge ivo gogo vakuru ndivo vainge vachitomanikidza sekuru kuti vange vachitora umwe mudzimai wenumber 3 vachiitira kuti vange vachizosvotesa gogo vedu sezvo vainge varivo vadiki. Saka gogo mukuzofamba vainge vava kuda kukuvadzisa mukadzi uyo ainge achinzi ainge ava kudanana nasekuru, ende vakafamba zvechokwadi vakabva vachizopiwa mushonga. Mukadzi iyeye akagarwa nemhepo. Mhepo iyi inoti kana yakugara, kunyangwe usina chikonzero chekuti unonzi munhu uyu ane chikonzero chekuti anofanira kuti ange achizviuraya, asi kana wagarwa nemhepo iyoyo yesuicide unototi unge uchizosvika pakuzotozviuraya, nekuti mhepo yacho zvainoita inoti kana ikauya ikagara pamusoro pako, zvose zvaunenge uchida kuita unenge uchiona sekunge zvisingambofi zvakaita, uye zvekare unenge uchingoona uri pakati pegore rerima, ende unozotosvika pakuzviuraya chete. Saka ndo mhepo iyo yavakazonogadza pamusoro pemukadzi wacho iyeye, ndokubva achizonwa mushonga akazviuraya. Mushure mekunge azviuraya akabva achizotanga kumuka chipoko. Ainge ava kumukira gogo vedu chipoko. Pavakaona kuti ndo zvainge zvoitika apa, vainge votya zvino kuti kana vakaudza sekuru kuti ndo nyaya yainge yava kuitika, vaikwanisa kuzosungisiwa kana kuzotodzingwa pamusha. Saka vakabva vachizodzokera zvekare kun'anga. Vadzokera kun'anga vakabva vachizonzi vainge vachizopiwa mushonga wekuti vainge vachizokwanisa kuzorwisidzana nechipoko chemukadzi wavainge vakaurayisa. Vakapiwa mushonga vakatemererwa nyora kumusana. Idzi dzainge dzatova nyora dzeuroyi, zvinhu zvavainge vachitoziva kuti ndo zvavainge vava kutoda kutoitawo panguva yacho iyoyo. Saka vakabva vachizotanga kukonekta nevamwe varoyi vemuvhileji, ndo kuzotanga kuroya kwavakaita. Vakabva vachizotemererawo vana amai vedu, varoora vavo vose vakavatemerera. Saka isuwo mukuzozvarwa tichinwawo mikaka yaamai, ndipo patainge tichitongotorawo mweya weuroyi. Ndakatanga kufamba naamai vangu kubva ndichiri mwana mudiki. As long as I can remember, ndainge ndichitofamba naamai. Dzimwe nguva amai vangu vaitondituma paya kana zuva rava kuda kudoka, vobva vachizotondiudza kuti ndinge ndichinosiya mushonga pamba peumwe munhu uyo wavanenge vachitadza kuti vange vachizoroya. Saka nekufamba kwenguva mukomanashe, zvinhu zvakazopinda mandiri zvekuti ndakazotogumisidzira ndatova princess. Painge paino umwe mukadzi uyo ainge achibva kune rimwe village. Mukadzi uyu ainge tonzi ndiye queen wedu, ende mwana wake ainge ari muroyi, ainge ari princess. Ndakasvika pakuuraya mwana wake nekuti pakaitwa competition yekuti pakati pangu nemwana waqueen paifanira kuti pange pachizoonekwa
uyo anenge aine masimba kudarika umwe. Saka takabva tachizoita competition, tainge tiine vanhu vataifanira kuti tinge tichizouraya vanonamata. Saka ndakabuda mukomanashi ndichibatsirwa naamai vangu ndikakwanisa kuuraya vamwe fata veRoma avo vainge vari ivo fata vekuvhileji kwedu kwandakakurira. Ndakakwanisa kuvaroya fata ivavo even though vainge vari munhu ainge akamira pachokwadi pamberi paMwari, asi takashandisa vamwe vakadzi avo vainge vachinamata navo fata ivavo. Pane zvavakavaita vakazogumisidzira vava kunwa doro, ndokuzokwanisa kuzovaroya kwatakaita. Saka pandakakunda mwana waQueen ndo paakabva achizourawa naamai vake, tikadya nyama yake, ndikazova semwana waQueen. Ndainge ndatova princess. Ndaiti ndikaenda kwandinenge ndaenda ndaitoona vamwe varoyi vachitouya vachitondipfugamira kunyange ari masikati, nekuti ndainge ndiri princess, ndiri mwana waQueen vane masimba. Mukomanashi ndakazonzwira godo umwe mukadzi ainge asina kana chaainge akambonditadzira. Mukadzi uyu akazvivakira emba yake yakanaka. Ainge ari wemuvhileji medu but ainge ari mupurisa. Saka akatanga kuvaka emba yainge yakanaka. Kwedu mukoma mutemo wainge wakaiswa naQueen ndewekuti hakuna munhu anosimudza imba inenge iine more than 5 rooms. Mukadzi uyu akauya akazendemutsa zimba rake rainge riine 8 rooms. Apa ainge aine plani yedzimba dzemutauni. Ainge achida kutoisa matiles pamba pake, matiles pamusoro pemba. Tikabva tati hakuna zvinhu zvakadaro. Saka imba iyi yakati ichivakwa tainge takaisa mhiko dzekuti kana akasvika pawindow level anofanira kuti ange achidonha asakwanisa kuzoipedzisa imba. Akaramba achingoshingirira kudzamara zuva iro ratakazoona pachiuya rori rainge rakatakura matiles, ndo patakabva tachizotsamwa zvino. Mukoma takamupinga ende tikabva tachizomuuraya. Saka tamuuraya mweya wake wakatanga kundinetsa. Ndakamboita makore ndichipenga marriage yangu ikatoparara, even though takazotaurirana nemurume mushure mekunge ndazoita right. Saka ipapo pandakambopenga mukomanashi nyaya dzekuti munomanikidza munhu kuti ange achitendeuka iye asati ava ready kuti ange achitendeuka. Saka ipapo mukupenga kwandainge ndichiita painge paina vamwe amai guru avo vakazonditora vainge vachinamata. Amai guru ava vakabva vachizoenda neni kuchechi ndikanonamatirwa nevafundisi vekuchechi kwavo, ndokubva ndachizoita sekunge ndainge ndava nani. Kuchechi ndainge ndava kuenda, asi muchechi imomo mukoma ndine vanhu vakawanda vandakajoinisa mune zvekuroya. Even though ndakazobuda muchechi macho imomo, but vakadzi vazhinji mukoma ndainge ndava kutovadzidzisa zvekuroya. Ndakatanga ndichavadzidzisa like maherbs akangosiyana siyana, mishonga yemupfuhwira, mishonga yekudiwa, mishonga yekuti unge uchizonzi unodziya semukadzi, uye zvekare nekudiwa stereki nemurume wako. Saka ndokwa zvakatangira ikoko. Vana mai mufundisi ndainge ndava kutovacheresa mishonga yakasiyana siyana kudzamara vazotangawo kurota vaineni kumakuva, ndikazotanga kuvatemerera nyora dzeuroyi. Ndo zvandakaita izvi pekutanga apo pandakatendeuka. Ndakazonodya nyama isingadyiwi yeumwewo mwana uyo ainge akafa ndiine shamwari dzangu. Ipapo mukomanashi ndipo patakaherereka tava kupenga zvokutofamba takashama tisina kana chatainge takapfeka. Ndakazonzwirwa nyasha nerimwe gore mukoma kwakaitwa crusade neimwe chechi. Saka ndaiwanzokufamba, ndaifarira kufamba hangu ndichibva kuna naHighfields ndichienda kutauni ndichingofamba ndichinhonga zvokudya zvandainge ndichiita. Ndainge ndichitozviziva ende ndainge ndichitoziva kuti yainge iri punishment yainge yakabva kuna Mwari kupenga kwose kwandainge ndichiita. Asi kuti ndinge ndichiregedza kupenga kwacho ndainge ndichitadza. Ndaingotanga kungoseka sebenzi sezvo ndainge ndiri benzi. Ndaiti kana ndikaona chikafu chinenge chiri mumabhini ndichitoziva kuti iri ibhini, but bhini iroro raishanduka
ndakaritarisa itoshanduka. Ndobva ndachizotoona kuti panenge patova kana paMickles Hotel. Ndotoona vashandi vepahotel ipapo vachitoti mother muri sei, uyaika munge muchimboona chikafu chatiinacho muhotel, ende zvanhasi uno maita laki nekuti hatisi kubhadharisa vanhu. Ndaitopinda nepagedhi repahotel ndobva ndatoenda ndobva ndatonogarawo patebhuru ndotopiwa zvokutodya. Ipapo pandinenge ndichiona sekunge ndinenge ndakagara patebhuru ndinenge ndakatogara mubhini ndichitodya zvinhu zvemubhini. Saka ndakazonzwirwa nyasha nerimwe zuva mukomanashi ndakangonzwa kungotsva ndikati pano ndombofamba hangu ndisina kana chandakapfeka, nekuti ndaizviona ndiri munyika yangu ndiri ndega, ndichingorarama munyika yangu ndiri ndega. Ndokusaka ndaikwanisa kufamba ndakashama ndisina chandinenge ndakapfeka. Saka ndakati ndichifamba mukoma ndopandakabva ndachizodarika nekwainge kuine crusade. Saka pandakadarika nepainge paine crusade, pandakanzwa vanhu vachiimba vachifara vari mutende, ndakanzwa sekunge painge pari parufu. Ndikatanga kuchema ndikati munhu uyu afa, uyu ndinomuziva. It is just that zita rake ndarikanganwa mhani, but munhu uyu ndinomuziva. Saka mwoyo wangu wakatanga kurwadza ndikati asi ndiani kuafa wandinoziva. Ndakangoti ndichingopinda pagedhi repamba apo painge pachiitirwa crusade ndigoti ndotanga kuridza mhere. Vakabva vachizonzi nemufundisi wavo vaifanira kuti vange vachimbonyarara. Mukoma ndakachema, chechi yose vanhu vose vainge varipo vainge vakanyarara. Saka pandakatarisa mune rimwe tende umo mainge muine vanhu vainge vachiimba uye zvekare muine vafundisi kumberi, ndo pandakaona kuti kwainge kuine kofini rainge ririko. Ndakatanga kufamba ndichienda kumberi ndichida kunoona kuti ainge ambori ani uyo ainge ari mukofini. Saka ndo pavakabva vachizotanga kunamata. Pavakatanga kunamata mukoma ndo pandakatanga kuchema ndichiti ndiri muchechi ndobuda sei muchechi. Ndakashaya pekubuda napo because ndainge ndava kunzwa dzungu. Ndo pandakadonha pasi ndikatanga kuchema. Ndo pandakatanga kumanifesta ndikavaudza zvose zvainge zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakupenga kudya kwatainge takaita umwe mwana ainge aine vabereki vake vainge vachinamata. Saka nekuda kwekuti tainge takadya nyama yake kumakuva, Mwari vainge vakatumidzira ngirozi neshamhu dzikauya dzikatirova tose tikatanga kupenga. Vose vainge variko usiku ihwohwo vakadya nyama yake mwana iyeye, takatanga kupenga tose panguva imwe chete, umwe achienda kwake umwe achienda kwake. Ndakamanifesta ndikavaudza zvose. Ndo pandakazotendeuka rwepiri ipapo. Saka zvakakosha kana mukanzwa zvichinzi munhu akaromba, musamumanikidza, musamutuka kuti unofanira kuti unge uchitendeuka, kuti kana akatendeuka nekuda kwekuti munenge mamuvhundutsira mamuburitsira matemo muchiti ndiwo uri kutipedza, saka unofanira kuti unge uchienda nesu kuchechi unotendeuka. Anongotendeuka, asi zvinhu zviya kana kuri kunzi anenge asina kuzviramba zvinhu zvake zvaanenge akaenda akanozvitorera ari iye ega kun'anga, zvinongoramba zvichingomutevera chete ende anokupedzai. Ndo zvakaitika ipapo mukomanashi. Pekutanga handina kutendeuka nekuda kwekuti ndainge ndichida, kwete, yainge iri nhau yekuti ndainge ndichirwara. Asi penumber 2 pandakazotendeuka mukoma ndaitozviziva kuti panapa ndiri kutopenga, asi kuti ndinge ndichiregedza kupenga kwacho ndainge ndisingakwanisi, kunyange ndichitoona kutoti zvimwe zvinhu zvandainge ndichiita nongoitwa nemunhu anenge achipenga mukoma ndainge ndisingakwanisi kuzvikontrola. Asi ndinoda kutenda Mwari kuti even though zvakatora makore akati one day ndiri murwere wepfungwa, asi Mwari vakazondibatsira ndikakunda. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi musamanikidza munhu kuti ange achitendeuka. Munhu anofanira kuti ange achitendeuka
nekuda kwekuti anenge achida, not kuti anotendeuka nekuti munenge muchimumanikidza muchimuudza kuti tendeuka chete, ukasatendeuka tinokurova nematemo. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years kuberekwa. Ndakazotowana chitupa iro rino gore uye zvekare ndakamirirawo kuti ndinge ndichizotorawo passport. Pari zvino zvindiri kunoku kuSouth Africa pane zvakazoitika mukoma zvakazokonzeresa ndainge ndakagadzirwa nevamwe vatete vangu avo vakanditorera pfungwa kubva ndichiri kuprimary school. Saka vatete vangu ava vainge vaine grudge nababa vangu nekuti vainge vakambonetsana kudhara apo pavakatanga business vose vari vaviri zvikabva zvachizoramba. Saka ivo vainge vachingoblema baba vangu nekuda kwekuti zvinhu zvavainge vakatarisira kuti ndo zvaifanira kuti zvinge zvichiitika zvainge zvisina kuzobuda nemazvo, ndokubva vachizoti ndinoda kukaurisa mwana wake. Saka ndakabva ndachizopiwawo chifumuro nevamwe koko ndikabva ndachizochishandisa. Zvino ndava kutya nekuda kwekuti ndinonzwa zvichinzi kana ukashandisa mishonga yechivanhu unenge watoromba. Ndizvowo here kana kuti kwete? Please ndibatsireiwo. Isuwo takangokura tiri vanhu vainge vachinamata uye zvekare tainge tisingatendedzwi kuti tinge tichienda kun'anga kana kumaprofita, asi pandakazviita mukoma ndakazviita ndikatoona kutoti zvakatondifambira. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi ndine chifumuro icho chandakashandisa. Saka hanzi mishonga iyi yandakashandisa ndinganzi ndiri munhu akaromba here kana kuti kwete? Hanzi ndiri kutya nekuti ndinongonzwa zvichinzi wose anenge ashandisa mishonga anenge akatoromba. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai. Ndinoda kureurura kuti apo pandainge ndava ne8 months ndipo pandakasangana neumwe murume akandiudza kuti mwana wandainge ndakatakura ainge aine chipo, saka ainge achimuda mwana. Ndikati hazvisungisi here zvekuti munhu unonzi unotengesa mwana wako? Apa ndainge ndakamitiswa nemurume wandainge ndisingachazivi kuti ainge akandimitisa ainge ari ani, nekuti ndaidanana nevarume vakawanda apa vose vari varume vevanhu apa vakabva vachizozviziva. Saka by the time apo pandainge ndava ne5 months pregnant vose vainge vava kundijamukira. So I was very desperate zvekuti ndainge ndisina kana mari yekuti ndinge ndichitenga preparation. Saka murume uyu ndakangosanganawo naye mukomanashi akazondiudza later on kuti ainge akatorotesewa kuti tainge tichazosangana papi chaipo. Saka ipapo mukomanashi paakandiudza kuti ainge achida kutenga mwana wangu, ndakamboramba asi ndakazobvuma mukoma. Mushure mekunge ndabvuma akandipa mari yandisingakwanisi kukuudzai kuti akandipa mari, but ndipo apo pandakakwanisa kutozvisimudzirawo. But I feel so bad nekuda kwezvinhu zvandakaita mukomanashi. Mwana iyeye kuzvara kwandakazomuita ndakamuzvara hangu, but akazobuda akafa, sezvaainge akandiudza kuti ndo zvainge zvichazoitika kuti ndainge ndichazozvara mwana anenge akafa. Akandibatsira akanditengera preparation nezvose izvo zvandainge ndichida, uye zvekare akabva achizonditi ainge asingadi kuti ndinge ndichizonozvarira kugovernment hospital. Ndakazonobetserwa kuprivate hospital
uko kwaainge ariko akatondimirirawo nevamwe varume avo vairatidza kuti vainge vari vekunigeria, kunyange zvavo vasina kumbogara vakataura neni, vainge vakatondimirira vari muvisitors area. Ndakati ndabatsirwa mwana wangu, haana kumbochema kana kuita sei. Vakauya vakati vainge vachida kumuona mwana, ndokubva vamuratidzwa nemanesi. Vakangonditarisa vakangogutsurira misoro yavo kuratidza kuti vainge vafadzwa nazvo kuti zvainge zvaita ndainge ndabetserwa mwana ainge akafa. Saka ndakabva ndachizopiwa mari ndikambobva munomu ndikadzokera kumusha. Iko zvino zvendakadzoka ndo zvandakaita izvi. Dzimwe nguva handirare, ndinoti kana ndikatanga kufunga kuti asi kana kuri kunzi denga ririko ko pandichazofako, kana kuri kunzi ndikazowana mwana wangu akandimirira, ndichaita sei nhai Mwari? Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Vakatengesa mwana wavo achiri mudumbu nekuda kwekuti mwana iyeye hanzi akazvarwa aine chipo. Zvimwe kuda aifanira kuti anga achizoita kana president or someone very special. Sei mwana uyu akazoonekwa achiri mudumbu raamai vake kuti ane chipo icho chaachazozvarwa ainacho. Hanzi mbinga yacho iyoyo yakatoita zvokutondirota kuti ichasangana neni panzvimbo yakati. Pakaipa asi mune zvivindi vahanzvadzi, zvivindi chaizvo. Let us try to speak with her in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.